Kulian TV atibatike zvechopu pamusoro wevakuru vedare ndauya neimwe nyaya panapa. I hope kuti ichasvika kwamuri zvakanaka. Advocate Nelson Chamisa Inzwai pane mashoko avataura pamusoro pachimhamha. Chimhamha muri kuziva kuti ndivo vakabva kuti siya mazuva atabva maviri iwayaya zvekuradzikwa vasati varadzikwa zvavo, but inyaya dzekuti dzinenge dzichiri kufambirwa ende so far hapana munhu ati anyatsowana access yekuti asvike paground or paposition pavari. Inini personally ndaitaura nachimhamha and you guys you know that andikwanisa kuzolikisa chat, but taitaura zvekutotaura zvekutoita kana 4 hours tichitaura, taitoita kana mamwe macalls ari private and I will try to select because pane zvimwe zvinhu zvokuti vanhu vakaita sana Chimhamha vaitombosvika kuti like okay Kuliant ndaona pane imwe nyaya wapublisha but let me educate you pane nyaya dzepolitics dzekuZimbabwe because unoziva kuti simbi dzine dzichirodzana uchidididi wazvona sometimes vachitobvunzawo, saka munozvifambisawo sei vakomana in terms of nyaya dzekuti dzepublicity munonyatsoita sei kuti mugaine attention yese yakakura kudai. So ndichitova educatewo pane zvimwe zvinhu ivo vachindi educatewo kune politics dzakada vachitova kuti please Kuliant pane zvese zvochazoita try by all means to support madzimai varemba varimo mugwara. Saka nhasi Advocate Nelson Chamisa tangoisa pressure because ndava ndati no mukuru why are you not posting, because patamboita phone call ndikati mukuru do you know kuti Chimhamha akashaya no ndikuzviziva yes ndikuzviziva ndikati no these are the things zvamunofanira kunge muchiita. Tinoda kuona maposta kuti vanhu vati ndikini because munozonyanya kunyarara asi munhu anohandla account yenyu anenge ari busy ose emi here. So pasina nguva zvanzi don't worry regedza tibva tangozviita for sure. Chamisa anenge akawandirwa chokwadi but izve so abvuma kuti amira nditese ndiposti ndobva atoningirikina iyi yatombuda it's now 2 hours ago achiti saddened by passing of Chimhamha. Though I never met her in person, I followed her work on social media and had the opportunity to speak with her once over a call via our citizen engagement program coordinated by our citizens desk. I always cherish a convivial and respectable conversation, no matter how different we think. I celebrate a diversity of opinions. During that conversation, she shared how her views on the direction of our country and her perspective had changed, and I came to respect her deposition and choice as a citizen. She reminded us that true transformation is not the work of office holders alone, but of engaged citizens, challenging the status quo of building and much needed and soon coming citizens government. Zimbabwe shall be the land of the free, prosperous, rests in power citizen champion. Apedza zvake mukuru wegurie, mukuru apedza mukuru wema citizens abva apedza zvake tsamba yake ndopa yaperera ipapapa. Saka turungoti Chamisa I think he is a listening president because you know it's not easy ngoterera vanhu vakaita sana Kuliant ndotokuzoti Chimhamha akafa akaita plan because nini I think even it's on record and ina ntauro zvinhu zvisipo. Let's go on YouTube now tisearch kuti ndiani munhu ainyatso pusha zvinhu zvachimhamha maaudios maconversation maindituka kasingapere panapa ime mhuri yeZimbabwe mchiti Kuliant why uri kuunza Chimhamha because Chimhamha ari kutaura kuti geza demonstration yakadhakwa, geza revolution ndeyekupenga, achioposa geza revolution nemafights avaitana nanyoka yemabhunu vachinetsana neumwano. Saka vanhu makamva kuti Kuliant usamupe platform munhu iyeye it's on record. Inini na point 5 tisa vanhu vakaitopa platform zvakanyanya kuna Chimhamha. Saka ndabva ndangoti munhu akadai so achingonzi angoenda vaChamisa munofanira kutaurawo something about this. Abva vangoseta odha yacho ka1 vabva vangodeliver. Ndo zvakanakira kugara uri padhuze nevanhu vakaita sana Kuliant TV vokuti tinenge tichideliver you never know mangwana ndiweka tichikuziva kuna mwana kuti every day vanouya vanenge vachifighta kuva mwana vanofighta zanupia zvakasiyana siyana nemashoko nechichi vachitaura mafacts vachingodidi vamwe tete chingobhodhisa tingodi hapana pekuti ini ndichiza side rako ukanzonzi wapinda ma1 ukanzi wafa iwewe izvi so ndotadza kuenda ndichinotaura. Even mukada kutarisa pane vanhu vakasungwa vese mudhara geza ndakambomisa pakona nchiti mudhara geza nyoka yemabhunu akasungwa. Say something chichi uri kukuremera kuti utaure something about kugungirira kusungwa kwa nyoka yemabhunu akazoramba akaignore pakasungwa Traore ndakati right VP Chwenga Traore asungwa say something handiti munhu angachisupporta imimi nguva yese hazvina mhosva pakana mhosva yamunopuwa kuti munhu anga ari iyo supporter kana kuti mobva mamusupporta chingoningirikina. Ndakataura kuti hazvina kana zvakaipira
do something. It's just that mazimbabweans mazimba ndakatoona kuti vamwe vacho makaward chaivo notokusiya uchibuda uchinhingiri nayo nguva yese. Like if you guys still remember ndichitaura panapo ndikati Mdarageza aita chinhu chakanaka pakaita demonstration yekutanga 31 March ndakalista ma mistakes esaitwa ndakati next time vakangodedzera imwe demonstration zvekungodedzera zvavaita izvi hakuna kana vanhu vanoiatenda. Vanhu vakati iwo watengwa, ndakati ndotengwa seko. Anageza wacho atori munhu wekuzanu-PF ka. Saka ndozomoti ndatengwa nani ipapo pakadai so. Ndikungotaura mafacts zvinhu sezvazviri. But zvakazoitika one. It's like vamwe vakazotanga kuti but Kulendi unozotaura chokwadi. Vamwe vanozouya papa kuti Kulendi wakanakira kuti unotaura chokwadi. It's like handikwanisi kukunyeberai. Ndokwanisa kukuudzai sezvazviri. Hakuna munhu anganyepa nefollowing yakawanda kudai so. Ndikanyebera vanhu vese vari apa hazvimake sense. So ndo zvinoita struggle is like kune vamwe vanozosara munzira. But one thing that I like, vanhu vakarwa kurwa kwakanaka, vakabvira kudhara vachishingirira kuti chinhu chinge chichienda kumberi. I'm proud of magamba enguva ini. Izo so mune mchicelebrate mchinzi takaenda kuhondo muchiita muchinopuwa pressure nana mutsvangwa. But kune vanhu vari kutorwa yenguva ini. Iwo wakatarisa munhu akaita kana sanyoka yemabhunu ungatarisi gamba rerere. Ndiwo magamba acho atori muhondo kudhara. Tarisa over 6 months akavharirwa. Chaanyatsofaitira chii? Aifaitira life yako yo. Because pa 6 months idzodzo dai takada kuti akadai oramba akanyarara achitoita zvaaingoitawo zvekabusiness kake kaaita. Angadai mhuri yake rutodya chiguta izvizvi. But akasacrifice that. Even though vamwe wenyu muchizosiya zvakadaro, we have people like ana madzibaba oshanduko. Dai akaramba achingoshingirira ake achingoita project yake yehuku yaaita iya. Dai izve so pamwe ato somewhere. But because munhu ane moyo, ane nyika yake pamoyo, anonzwisisa, anoziva kurwadza kwezvamune mitaura, life iri kurwadza kuti sei, anouya oshingirira nemi. Handiti mukuzviona zvinhu zvoenda pazvinenge zvaenda. But kune vamwe vasina kutenda manje. Ngokuti munhu akabuda akauya kana akachinja matauriro anenge akuita anenge anzi mutengesi. Munhu akauya akataura akadai so mutengesi. Vane that ngekuti munhu wese atengwa. Munenge akupusa. Kune vamwe nekakupusa pakati penyu avo kuti vanongofunga kuti munhu wese anongotengwa just like that. ZANU-PF haitobhadharewo futi zvekutodaro zvamune muchifunga. Ine vanhu kana muchida kunzwa vanhu vakatengwa neZANU-PF, ask me. Bvunzai nini ndokuudzai. Ndotokutaurira ende ndotaura zvisina kana matyikira. Ndibvunzei, ndichallenge kana muchida ndokuitirai panapa video ndichikuratidzai proof. Ndakutaurira kuti inini ndakawana zvakazara zvinhu. Mune nyaya dzevanhu. Tine ma terabytes enyaya dzevanhu. Kutoti tinotongoti umwe munhu akataura nosamira umwe munhu avatomuna munhu anombouya achimbodena straight zvekuda kudherera zvebozanza ndotanga kutomwachuka ndoti iwo nhingo akazodai musi wakadai. But that is not important. What is important now is kuti tingoonesana kuti advocate Nelson Chamisa vabata maoko on social media kuna Chimhamha. Iwo vabva vatotaura kuti naChimhamha hedu hatina takasangana in person but takazombo engage through ningirikini yanga itwa ndo yema Twitter space here ndo pavanga vakaita se pavaka engage. But I will look for the conversation ndo anayo futhi because I know kuti is very important for you guys to see, to know kuti what exactly zvaitaurwa nezvazvo ipapa. Ndichauya neconversation munozoti hai kubasa kweda zvititorere nguva izvi kungoenda paconversation yacho tonosecha ndoziva munhu anga kaihosta ndikumuziva ndichangoenda ndonotora that conversation ndo yanekapiece conversation iyoyo tobva taita se toonesana zvamanje muri yeZimbabwe. Thank you so much for watching. Thank you so much for supporting Kulian TV. Dai pasina imimi, dai pasina chinhu chinonzi Kulian TV, but Kulian TV is platform yangu, platform yenyu imimi. Ini ndongoshandawo pa platform yenyu ipapo tichingoenda takadaro sekungondinge ndichingomanage out zvinhu zviite se zvirambe zvichienda kumberi zvine direction. One platform isingatengeke nemari, one platform isingakepchwe, one platform isingatolerate vanhu vanouya vachinyebedzera kunge vane moyo, vane vanhu pamoyo, ivo vari vanhu veZANU-PF. Saka one platform inodedzera kuti haina basa neZANU-PF, iri kuda kutoti ZANU-PF yacho ibve. Handiti hamsazomutaura hakuna munhu akambozvitaura pa platform kuti ZANU-PF ngaibve. Ndini one munhu akatanga kuti pasine ZANU-PF yacho, handiti mwazviona. Saka iplatform yekuti yakarongeka pazvinhu zvese. But before I disappear, I'm so excited to be here. Nhasi tinonoswera tichitaura
kune vanhu vari muSouth Africa vaya vanoda kuregisterwa macompany vavhurwa maFNB business account vasina mawork permits kana kuti mastard permits zvaizi mazuva ano. Pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Vabatei Mukoma Owen ndo shasha because company vanoshanda nayo yakura manje yazi company zihombe, saka zvokuti hauna work permit zvezviya iwe une passport chete anditi isina permit but uda register company wobva waona FNB business account. Nyaya idzodzo dzinofambirwa dzinogadziriswa naMukoma Owen veEducation Research. Vabate namba ndasiya pa screen andifunga kuti pane zvimwe futi zvingachadiwa kana kuti zvakakosha kudarika ipapo pekuti namba waanadzo wobva wangonobata Mukoma Owen. Contact them on the numbers that are showing on the screen.